for tuning into Zim News Beat TV.
mese muri pano. Kwakadiko kunobviwa. Aiwa, ndinokutendai vazukuru vatete guru tasu. Ininiwo ndinovatendawo ivo tate guru tasu. Ndichati ko makadiko tate guru tasu. Aiwa, ndakanaka mbwere. Ndinoti makadiko nomhuri zvichibatanidza nambuya tate guru tasu. Aiwa, ndinotenda, ndinofara. Aiwa, vazukuru vatete guru tasu. Nhasi musi womugovera, musi wanoita biso ravo tate guru tasu. Biso ravanobika tudoro twavo twatinobikirwa nagogo twavanonwa nomusi wemugovera, kureva kuti nhasi tese tichanwa. Asi ndinoti makorokoto biso ravo ranhasi rine senemu nomutupo. Rinonzi biso romugovera rakasangana neKrismasi neNew Year. Doro rogore idzva. Ichi chimera chogore rapera chavakaroweka gore rapera ndo chiperepere ndo chapererera ichi. Ichi ndo chokuvamba kwogore kuti taakupinda mugore rinyowani. Kureva kuti ukanwa zvegore rinyowani kana kuti ukapinda pabiso ratate guru tasu mugore idzva. Ndinovimba zvinhu zvese zvirikupinda muchinake vazukuru. Ndinotenda ivo gogo vakauya nechimera vakabva nacho kumhiri kwaZambezi. Kumhiri kwaZambezi kwakanga vaenda kojira kisimusi ikoko. Ndinovimba vano zvavakauya nazvo asi chimera vakatiigira. Ndisingazivi kuti vane zvimwe zvavakatiigira here, asi tate guru ndinovimba kuti mishonga yekutirapa vakauya nayo. Saka ndinovimba kuti takaigirwa zvegoro rino. Saka ukazvitangidzawo wana watangidziwa nochakutanga ka kunhu kwese unenge uchienda mberi zvinochifamba zvakanaka. Kana papei pamunhu chaipo pakatanga kushedzwa zita rako kuti jekenisheni kuti ndiri pano obva wapuwa pei inozoperevera chete, asi kana watangawo aiwa zvinenge zvakanaka. Ukaona watanga kusunya musuwo uchiseva kana nyama ndio uchatanga kunhonga paruzhinji, kureva kuti zvinhu zvako zvinenge zvichifamba muchinake. Ndichataura ndichiti doro ratate guru iri regoro rinori, inwa uchitaura nhamo dzako kuti nhamo dzangu dzakati ngadziperere pano nokuti ndapinda mugore idzva. Asati atanga kupinda mugore idzva ndiye asati atanga kunwa doro patete guru tasu. Wapinda patete guru tasu wapinda muno zvese, nhamo nematambudziko akubva apera. Ndinovimba vese warahwa nechembere, nherera nechirikadzi, kana une nhamo nematambudziko, kunwa kwauchaita doro iri nhamo nematambudziko achapera. Urwere huchapera, matambudziko anopera. Kana wanga uno mukwasha akaomera kubvisa pfuma, kungonwa mangwana chaiye mukufonerwa nzate zvarandazoona wakamombe kamwe chete ne$300 January uno zvinhu zvakaoma kudai. $300 namombe imwe chete naambuya nkuwasha wenyu munonzwa sei? Saka doro ratate guru tasu vachatanga kurinwa. So ndo ino zvese zvamuchakumbira zvese. Kana mamune pension yairamba kubuda uchaona kufonera kuti ano uya noswechina. Kana wanga uchitsvedzewa murume achinetsa, kana usina imba usiri kuroorwa pauchangonwa nhasi mangwana okufonerwa nokuisirwa mueco cash 1000. Kana baba mombe dzanga dzichinetsa kubereka, kana huku kana yanga chiwamira mazai 20 ikubva yatotsonya yese nedoro rokutanga rirabika gogo tasu. Uyezve rine chimera chemhande huswa hunowanika kumhiri kwaZambezi. Mukangobva kudharo iri muchienda kundo kunowanika huswa iwowo, chimera chehuswa chembeu yehuswa, huswa hunonaka hunodyiwa nemombe. Ndo matsananguriro yanga vachindiita chimera chacho pandakachionawo. Saka achanwa wese doro iri. Kana wanga uchichembera kuita matwins ukubva wawana. Amai kana vamuchembera matwins, asi kana vamuchida gupo panze guma mumba mukubatiwa mukangona doro iri. Ndinofara chaizvo kuno vachanwa doro vachichema nhamo nematambudziko yavo. Kana kubasa kwanga kuchinetsa pei chinetsa kubuda.
uchanwa uchitaura. Uchazongoza uchiti apana mwedzi wataka kujamba iwewe. Chitora 300 atisuzaripeya kanga ifana ngeri mari. Saka zvinenge zvakanaka. Padoro iro vachanwa vese nhasi. Mese mabva kunzvimbo dzakasiyana siyana ndikwanisa kudzitaura nokuti kuri kutsvedza kuri kunaya. Saka achanwa doro iri ndino urombo kuti nhamo nematambudziko. Tateguru ndevechivanhu. Vanotedza chivanhu chaita mbuya NeHanda sekuru kaguvi chaminuka kare kare kubva vachienda muhondo vachidii chivanhu chedu chaizi nhasi Friday atisikaenda kumunda kwaitwa kabiso kwa sabhuku vaita kapfuko kadiki kahari ndo zvavari kutedzana nhasi unotateguru tasvo ndo chivanhu chedu ndino urombo munoteera chivanhu muchafamba muchinake ndino urombo naanoroya ukumangonwa mangwana kuroerwa chipikiri sora mangwana tukuya zokuiga kana wanga uri mbavha ukangoona kunoba kusungiwa saka iri inotaura kuti no inini ndinoba inini ndiri muroyi usunungurwe nokuti tiri kufambidzana nechivanhu kwete kuzoti naye kwasekuru tasukwe ndokwandakazonwa doro ndazorerwa chipikira vana kutaura sei aiwa ndakugara ndakuzivisai please kana wanga unozviyowera inwa uchitore uri kuti zviyowera zvangu please ndiri pano pasire tateguru unondibatisa kana wakadya mwana womumwe reurura uchinwa doro kuti usunungurwe nokuti pano patateguru kusunungurwa ufambe muchivanhu zvakanaka zvinhu zvako iwe zvikufambirawo zvakanaka aiwa hanzi mupini ukaramba uchiuchengetedza mina ndijana pamusoro vazukuru urunamiridzo kwakadiko kumamana ndokumusha naye dzakadiko pwere adziri nani munoona ndine chandataura uyu ndamugama asati apedza ukapinda gore renyowani fesi yako inofanira kuvandudzeka uchinjari wamugore chi uye zvinhu zvofanira kuchinja ndizvo nai rakapera gore tikagadzira mamistake ukazoona tichaindisa nhamo chaindisa chinde ichi neichi nai katari makaita macorrection ndizvo zvino iri agore idzwa kuvanhu vatenda mwari nevadzimu vakuchengetai kusvika isvo iro zuva ranhasi nyama nemweya zviri pamwepo ndizvo saka rimwe nadzimwe fesi dzegore rakapera zvaingaita gore rapera ndizvo zvaita gore ndoza makapindira dzogore nyowani nefesi kani makabirira hamuna kubirira kupinda gore nyowani hamuna saka kana musina kubirira saka totarisa kuti maproblems disappear zvakapera naye ndofunga mutsanamwa akatsanangura doro karimwari nekutaura kuti aiwa zvandaita zvaiya zvegorapera uyanga rega ndisiyana nawo ngausanditeere ende uyanga ufanodorese kuteera right chimwe chinhu pane vanoti aine shuwa ndakaremerwa kuda kusunungurwa kana pane varipo vanoti ndakaremerwa kuda kusunungurwa zvandaita zvakaipa anga mabasa akaipa muzuva ranhasi izuva rekusunungura mahara kana pane aripo ane uroi hwake zati aine shuwa ndakadya mwana wamuning'ina wangu kana mwadya mwana wanhengi kana kuti aiwa gore rese apera aiwa ndaibiratu kana taa gore repera aiwa ndaipfewa kana ndaita sei chakaipa nhasi kusunungurwa mahara kana pana aripo dati ndisangani kusumudza ruoko nditaura naye pamaminitsi mashoma shomani kana pana asi kuda kunyara kusunungurwa mahara pachena anotaura ega uyatinzo iwe uyapa mberi pasaiwa nengoma pambako yauchoka mberi pedyo nengoma yaka nengoma unobva upiwe pamutoko unonzani tange ninyachamba ani tange ninyachamba oya nani uya nomulidza mudzi nomulidza mudzi adziru simungaita nomulidza makamboya panera apo eni takambouya but hatina kushandira amuna washandirwa makasiya mangubhadhira madzenzi matali
tinakubhadhara taida kubvunza pokutanga kuti tinofambiswa sei pataudzwa saka sana asinde pamawaya muri semhuri mwakamira sei paukamanya Vana wangu wese. aiwa kana usaninyepereka iwe ndianako Ndi baba pakuita sei yakubereka. ukawaona kana usina kuwaona kweyo Ndi baba wangu. pakuita sei Aundibereka. kweyo ndi baba kweyo ndi baba vari kumusana musukuru wadati mwana wa baba right so apa pakuya kwamaita apa ndifunga mwayatsodzisa zvandataura dati kana paine akabata mishonga yake kana pana kuziva uroyi hwake kana pana kuziva chaita chakaipa mumhuri kutaura kupupura pamberi pechiita chakadai ndikubatsira mahara ndiro kungadairaneka kana mayasingazivi iyo daira kaijani wazinza wazinza ere muzukuru zandava Azinga sisi. kuya kwamaenda maenda kumanidzana nemhuri here Akuya ono matambudzo. munobva mubokumani kwamutoko Kutonga. ani Kutonga. kutonga mambo ani Mambo ndinenge mbuzi. Chifari mpo. chifani Chito mbuzi. chifi mbudzi Pako. ani Ihedi wende. Chifi ndi mtoko. Hedi meni tina mbuzi. aiti pamwe chete chifi ndiani Mtoko. headman Imbuzi. mbudzi iwe uchinzani Tange. dange nani Nyajamba. uri chiko mubhuku Nini? Ni komiti yasa. komiti yasabho unonzani spanapo Tange ni nyajamba. chitaura kumhuri dzako kana kutaura kumhuri kuti pamusoro inonzi dange ndinyamukawo ini chanamira pamberi peisekuru inda zvakati utaure wega pasina kuti inini ndiri kutangira kuenda mberi Pamusoro yesekuru. aiwa ndakateerera mbweri Utaura kuti kupupura. imhuri yako pamusoro pemhuri yangu Pamusoro yemhuri yangu. Kupupurawo. Kubirwa kundaindonyanishibirwa. Oro katakwara. tatakwara ndokachi Kauke. abhurenda kuseni Saka zvese izvo zvaipfuura. Pandazo kungenda kubirwa muchibahwe mugadhe futi. garden futi Vachitora vakaisa ma50 kg yavo ozvibahwe. Vakanda musime mangu futi. vapedza vabausi vabvara tsime Aiwa, vaitokanda chibahwe chomutsime. ndokuvhara tsime Kusvikawo tagara pasi nemadzimai vakadai. madzimai varo Vakasara kumba vakanamira. ora Saka vakadai mamboendawo kuno ari apa anonzi anobatsirawo kuti akuite kuti mbavha dzireka. Saka pandaendawo. ainzani Yani, anobatsirawo wakaendera zita rese handina sekuziva asi ariyo. achiri kwezvozvo Ariyo. Anobva kuMozambique. nokumozambique Saka zvadaro. vana vako pana wakamboudza here ndigara navo pasi kuti vanangu zvikuitika panapa izvi inini mazuva ano achazviona zvakanaka ndoda kuti dai Takatombogara nowana kwakauya muprofita aiwa mira aida kuti mira sakana nemubvunzo ndati pawakaronga kuti kubiwa kwanyanya makarakata ari kubiwa aya nechibage chikanwa musini wakambogara nevana vako kuti vanangu mangwana pamwe zvingazotinetsa ndofunga wadati dai takangotora mudzimai neni tisi takangotora tizivi. omuri chungu ndizvo ere vana hana kugara nemi ka havana kugara nesu ora hande chitaura mamotora mudzimai zvamagara ngakazoya profita futi Zvadaro pakazoya muprofita akati imimi makabata mushonga. aiwa bati pane pawajamba magara nemudzimai makaita sei Ndipo takarangana kuti inini ndichiende kuno munhu iye anondibatsira. anzi anobatsira ndobva maita sei taura zvese anofanira kuramba chikubvunza Ndobva ndaenda vandaenda marapo chakani vandaenda zvakani vandaenda zvakati kotaura wega kana ndakaenda kumba kwashe ndobva achindipa chishonga akati unoenda wasvika unowisa mugadhe pamusuwo pako pa unoisa makona unoisa pakati pogadhe rako. Saka inino hananga andijekesera kuti haufaniri kusvika nayo kumba unofanira kupindirira kugadhe. Ndakazofuti kuseni ndichifuma ndichiona futi mugadhe pasi pamabiwa.
waisa mushonga usiku ndisati andina kuwisa pa ndakazowisa kwakuseni kwakuseni ngati umushonga wena wakumba kugadi ndivakabiwa futi usiku wacho wabva unopiwa na godobori okay ndo maida sei pamakabiwa paya ndivozoenda nadzimai kuseni ndakaenda ndega pana chimaya ndikudatona kwabira kuza ndadzoka bandaonzangati takanonoka kuisa mushonga uyu mabva abafa vamaita sei pasaperawo ipapo pakazi tazodaidza umuprofita mishonga ipapo waijara yanga ine mhiko dzakaita sei godobori kuti unojara sei akandoditi unoisa pamusuwo unofukura woisa mushonga wandipa uchifukurapo zipo dzandataura kuti pakati nomumakona kugadirana mhiko yakakupa ndekuti aufani kuenda nawakumba yakananga nawakumba ndikona akati akazototiwo ndati achiti hauna kubata kambavha yako saka hauna kuita zvaifanira kunge zvakaitika samba vadzungopa mushonga wacho uri papo mazuva ano kwaakashoma saka mushonga kushanda iro ndoti pamwe uri kushanda ukati pamwe kuvhaisa mushonga makazomubiwa wari kuya mwasito saka toti kushanda aiwa right chanyanya uzokuti matambudziko manje akusangana nemhuri chawazoya nemhuri ndopatara kuda manje kuti mishonga inokonzesa kuroya here mishonga inokonzesa kuita sei chii chakunetsa kuti uye nemhuri dambudziko nderokuti kana mhuri dzangu handiwanisire kana chouviriwo haasi kuroora hapana hausibvisa chouviri kwavakomana hasi kutengera shuga akutenga vanotenga shuga saka chikunetsa chii mumushonga dambudziko ndiro ndinotaura rokubirwa ro nokusandokundopopotedzana popotedzana chaita kuti vana vakomana vasimukasiye mabasa nhasi muwese mhuri chii chiri kukunetsa chausangana nacho chakonzerwa nemushonga here zvokuti kana mari ubate sekuru inobva yangotsakatikawo zviro zvisina nebasa rese uyo asitaura nyaya yake chanetsa sekuruka isisu kushanda kwatiri mari toibata wabata mari ka hapana kana chaona usacheme taura hapana chinobati pane pasina chinobatika mari unoshanda uona kuti mari iyi ndaunganisa muzukuru iwe ari kupa maproblem kuvana ava kuti mabasa mari atodze kubata atozogara zvakanaka nevadzimai vavo kufirwa kuita sei matambudziko amusangana akuchikonzesa ndiani ndisingazii saka hapana kusunungura kwandiri kuita azokwanisa asi manzera pwe ndati munhu ari kuziva ndakabata chakaipa chakati chikonzesa vanhu ndoada kuti ndisunungure mari andino pasina kutarisana girazi apa apo vazongondiudza kuti ndakadai wakaisa mushonga wamba handikweti togarapo ndakuzoda kubatsirwa mahara handikuseri togarapo usangana natateguri kuseri ndini kunyenga vana gondo vaturuka. For these and more stories, tune into Zim News Bit TV.